iri ndinonzi Love Momeya, ndiri mutauro wekanzuro wechitungwiza. Tinofara chose nedanho ratorwa nehurumende kuti yeuka kuti vagokwanisa kugadzira mugwagwa weseke inova iyo inonzi Seke Road inobatanidza guta reHarare nechitungwiza nevanoenda kune dzimwe nzvimbo dzakaita sana Dema kana kudarika. Chokwadi mugwagwa uyu wanga usina kumira zvakanaka. Inhau yakanga yakutitambudza nesuwo nekuti takanga tichitambirana nemashoko asina kumira zvakanaka kana kuti zvinyunyuto kubva kuvagari kuburikidza nemidziyo yavo kana dzatingati motokari dzimwe dzenguva dzaipinda netsaona kana kuti dzaigona kutsemuka matayi nekuda kwemakomba anga ari mukati memugwagwa iwoyo. Dzimwe dzenguva zvainonotsa zvekare kune vanenge vachienda kumabasa nekuti pakaitika tsaona zvaireva kuti vanhu vese vaimira vanenge vachichera kumashure muburikidza nechimiro chekuti kunenge kusina kwekufamba navo nekushata kwanga kwaita mugwagwa iwoyo. Saka inhau yatinotenda zvikuru sei kuti yauya panguva yakafanira kusati kwatanga kunaya nekuti zvaizogona kupa dambudziko rakakurisa. Naizvozvo tinotarisira kuti kugadzira kuchaitwa mugwagwa uyu zvichaita kuti vafambi vedu vanoshandira kuguta reHarare kana kuti vanenge vachishanya ikoko vange vachifamba zvakanaka pasina zvinenge zvichiyani kunotambudza, nekuti vazhinji vaiti kana vachinge vavimwa nedambudziko vaifunga kuti mugwagwa uyu unofanira kunge uchigadzirwa nekanzuro yechitungwiza, asi vakanga vasingaziva kuti mugwagwa unogadzirwa nehurumende. Naizvozvo hurumende yabva yaonawo zvakakodzera kuburikidza nezvichemo zvekare zvaipiwa, pangadai pari pasocial media, ingaira iri Facebook kana paWhatsApp, vanhu vaizivisa kuti mugwagwa usina kumira zvakanaka, asi izvozvo zvava kugadzirwa. Tinozvitenda nekusvikudza zvikuru. Asi ndonzo kudza Ishe Kaguda ndikufarirawo danho ramutaura rekugadzirwa kwerodhi, nekuti isusu mageto youth tinoraramawo nemushikashika, tinoraramawo nemakomba, kufamba nemakomba. Saka zvinhu zvinoita kuti tisawane mari manje kana rodhi yakashata kudaio, asi rodhi yakagadzirwa zvinokwanisa kuti rese tifambo nenguva, vabereki vasviko vanenge takatakurawo nenguva tiwanewo mari. Ende rodhi haififi ndoereka vafana chaizvo nezvirongwa kumbwa nehurumende kuti vatigadzire anga ichitisungudza papakurana kuya kuno kunyanya mapotholes kubva vananadhi apa kusanganisira rodhi inodzika kuenda kupero yanga yakunetsa nguva yekuzomenaya vakatarisa kuti maaccident mazhinji akaitika mune mutungwizi akakonzerwa nemapotholes iri muzveichi. Saka tinofara chaizvo kuti vakagadzira rodhi titofamba zvakanaka kuno kuchitungwizi. Alright, handinoita zveduku timugare kuchitungwizi. Tinofanira kuti rodhi dzedu dzigadzirwe dzinoti ndomusha kuti vatiende kuWhatsApp. Dzakagadzirwa toona kufamba zvakanaka kuti mota dzedu dzisaita saifeifo kana kuti ndozvatakatogumira rodhi dzafa kumachipisa rodhi Seke Road yacho kahwaniwe kudai zvino bari kunofamba rodhi dzakaita mota dzakati wandei. Saka tozvikudza rodhi dzase togadzire dzichakugadzirwa nekuti karodhi kadiki mota dzinofamba mota dzakawanda, rodhi idiki straight. Saka toti rodhi mota ita rodhi dzigadzirwe kuti tione kubatsirikana nemafambiro nekuti ndori life yatorarama yemushikashika. Amwe ata mota takatodzipake takatomira kuti hama risachiri kunetsa muna chakanaka zvichiitwa mutsengi tongai. I think chirongwa chakanaka chaizvo, tinoona sekuti chakatononoka because rodhi yedu iri bhizi isingaiti nemota dzakawanda. I think dai chakatotanga changa chanyanya rodhi yakanyanya mapotholes. Saka I think it was far better kuti dai vakatotanga last year chaiko. Chirongwa chakanaka chatinotenda hurumende nezvavaita. As 3 months ndacho tinogona kurebesa vadai vatowedzera workforce vachiita kana 1 month kana 2 months kuti yapera nekuti rodhi iri busy. Also ndinoona sekuti chiri chirongwa chakanaka chichadisturba vanhu kufamba kwavanenge vachiita because nenyaya yekuti mota dzekushina dzakawanda vasenzese one way. I think it's difficult kuti vanhu vabate nenguva dzemabasa.